Makadi muri eZimbabwe kwese kwamunenge muri. Kusangana zvakare pano pachirongwa muina Queen Mutombeni. Nyaya takuinzirai panguva ino inyaya inokatyamadza, nyaya inotyisa. So pane mukomana arisiya nhasi. Mukomana uyu anonzi Watson. Zviri kunzi Watson anga achidhiraivha mota yake mumarondera. Vazhinji vari kuti vamuona nhasi masikati. So Watson ari kunzi abayiwa nebanga. Abayiwa nebanga ndokubva vamupushira panze, ndokubva vatora motikari yake. Tine urombo nokukuzivisai kuti Watson atisiya. Tine urombo kumurekona Watson, tinongoti Mwari akunyaradzei panguva yakaoma, panguva inodai inorwadza. Tinozviziva kuti tese kufirwa nehama kunorwadza, asi munyika medu maakutyisa kuti tingati matsotsi here, kuti hatisati takuziva kuti vanhu vanga vachimuziva here kana kuti matsotsi zvaizvozvi, but chatirongoziva ndechekuti mukoma Watson vatisiya. Asi vamwe vanga vachitaura vamwe vanga vachiti mukoma vaishamisira uye vaituka munhu, vaigona kutukira munhu kana urombo. Handiziva hangu kuti ichokwadi kana kuti ishuwa, asi zvakaoma veduwe, pano pasi takatandara uye hapana singatadzi, saka ngativaregererei. Ndo mashoko andingataure hangu pana mukoma Watson. Zviri kunzi vatisiya nhasi kumarondera masikati, vamwe vanhu vatoti vavaona. Saka tinongoti mukoma Watson, rest in peace. Zvinorwadza, vamwe vavaona nhasi marondera masikati. Kana uchangosvika pano, gara wabaya YouTube channel yedu button, ugara wasubscribe channel yedu so that unoramba uchingoona manotification makasununguka zvekare pane nyaya dzamunenge mabatawo. Kana tichikwanisa kuuya tinosvika ikoko, asi kana tisingakwanisi makasununguka zvekare kuti bata Queen Box motipa nyaya dzinenge dzabuda. Tinotenda zvakare nesapoti yenyu, vanokomenda, vanolaika, vanoshare mavhidhiyo, tinotenda, nevanosubscribe vacho, tinotenda nesapoti yamunotipa. Mwari wokumusoro kudenga ngaakuropafadzei, ngaakuitirei zvakanaka, ngaakuitirei zvidhafu, ngaakuitirei zvekare zvamunoda. Zita ndinoitwa Queen Mutombeni. Saka pano tinoshanda takawanda, but zvaizvezvi munenge muchingoona Queen Mutombeni kana kuti Mr. Spanner panews dzatinenge tichikupai. Saka veduwe, manotification ngaapope kuma notification uku kuti musasarire. Naika, thank you so much, bye.